Mansi Fast Production. Simtelake yauya mondoro iguru yepamudzi kingziva yandoti zita ndichinje 699 nzvorangu patani kavara dambura musungo here akingsi ndinonzikele bwenzwa inini kavatano uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga karimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva ondoro pakundiona kungefuza beibebebe semombochindifuza unondisanganisa kunge gango haivano ndati ndazviramba bebe rutoiruwa nerobluma rinobhluma mupfunge rinoyevesa asi ziva kuti ruchaoma parinoma ndipo pazogumira uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga karimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva baby nasi uno ndati undirasa ndati kasemarara wakundibata nekuseri werizeri bebi ndati koruoko ndive mufunga bandi aundisiye asi nasi uno ndive vandisiye wavakuona kunga ndina basa nasi nekuti here vaonawo mumwe uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga karimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva ondoro pakundiona kungefuza beibebebe semombochindifuza unondisanganisa kunge gango haivano ndati ndazviramba bebe rutoiruwa nerobluma parinobhluma mupfunge rinoyevesa asi ziva kuti ruchaoma parinoma ndipo pazogumira uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga karimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva uchandifunga iwewe uchandifunga rimwe zuva baby nasi uno ndati undirasa ndati kasemarara wakundibata nekuseri werizeri bebi ndati koruoko ndive mufunga bandi aundisiye asi nasi uno ndive vandisiya wavakuona kunga ndina basa nasi nekuti here vaonawo mumwe